Panguva ino mufananidzo yobuda ichitenderera awa yemeeting yakaitwa naNasingizo Chabangu inoonekwa kunzi ndo meeting yakaonekwa kunzi iri kuzoindosa mutungamiri wenyika for 2030 ichimuextenda term yake ne2 more years. Pamwe chete awa nemaparliamentaries malegislators veopposition vauya panapa vachiudzwa naSingizo Chabangu yenzi vakomana panapa pauya dhiri awa pauya plan ine uchi chaiyo yekunzi they are not going home elections kunzi vambotanga kukambira futi kuti vadzokere, but now vacharamba vachistaya for 2 more years. Sana kuna mashoko nemapictures amuri kuona ndobva wasubscribe like what on the bell icon. Tinoda paenda link M1 poster these pictures amuri kuona mugona kuti aiwa vakomana vese ava vatengesi zvezvamuri kungoona anodanyira achiti Chabangu famous meeting held in support of ED 2030. Voting for opposition is a waste of time. These lot desire to be included in the system, not to remove it. Ndo mashoko ari panguva ino vanhu vachiti aiwa kuvhotera opposition aiwa kwatova kutotambisa nguva. Vanhu vakamboti aiwa hatichavhoteri ZANU, vamwe vauti takuvhotera opposition, but izvekuri kuonekwa kunzi chinhu chiri kushamisa vanhu. Right now mukaona vana Singizo Chabangu, they're using face yaAdvocate Nelson Chamisa. They took the party, but still they're using his face, Advocate Nelson Chamisa, which means these guys, they are nothing without Nelson Chamisa. They know kuti vakwanise kuba vanhu mavhoti evanhu arifuna kuenda the genuine person Advocate Nelson Chamisa, they have to disguise them. Why vabe vatore face Advocate Nelson Chamisa, but panguva ino people they are saying kutovhotera opposition yacho tatongwa kutongorigiwa nokutongojuitiwa just because the voting ichikuita kuti the ruling party. Mashoko ari kubuda panguva ino kuri kuonekwa kunzi panguva ino change nyika yeZimbabwe yava kudikanwa, but the way to achieve change aiwa to liberate the souls aiwa ine munhu wese nyika yeZimbabwe is gonna be difficult. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu muze mafunguro enyu, kana subscribe or like, watch on the bell icon.